much, guys, for tuning in. Maybe I need to preach now. I need to share the word of God with you this morning. Father, we thank you for your word. Speak to us, instruct us, correct us, and empower us for the glory of your name. In Jesus' mighty name I pray. Amen. Exodus chapter 15. Exodus 15 from verse 23. Exodus 15 from verse 23. And when they came to Marah, they could not drink of the waters of Marah, for they were bitter. Therefore the name of it was called Marah. And the people murmured against Moses, saying, What shall we drink? He cried out unto the Lord, and the Lord showed him a tree, which when he had cast it into the waters were made sweet. There he made for them a statute and ordinance, and there he proved them, and said, If thou diligently hearken to the voice of the Lord, and do which is right in his sight, and will give ear to his commandments, and keep all his statutes, I will put none of this disease upon thee, which I have brought upon the Egyptians, for I am the Lord that healeth thee. I am the Lord that healeth thee. You are the Lord that healeth thee. Jehovah Rapha. I minister healing upon those who are sick on this platform this morning. I command sickness to go. Chokorenyi runoti ne mavanga Jesu takaporeswa. Ndataura utano, ndataura kudzikinurwa. Muzita ra Jesu Kristo Nazareta. Amen. Right, Exodus chapter 15 from verse 23. Ndovuga inyaya vazhinji yatakanzwa about the waters of nzvimbo yainzi Marah. Vachifamba naMwari, vachitungamirwa neshongwe yegore, vakasvika panzvimbo inonzi Marah, nekuda kwekuti yaiva nemvura inovava. People were thirsty. Vanhu vaiva nenyota. Ndokubva vasvika pane mvura, asi mvura yacho isinganwike. It's one thing kushayiwa mvura uine nyota. It's another thing kuwana mvura yacho wotadza kuinwa. I'm sure it's more painful kuti mvura yacho yawanikwa, but zviri kufanana nekunge munhu asina kuwana mvura. I don't know whom I'm talking to, but my life zvinombodaro kuti basa wakariwana, but mavavira zviri kuita pabasa pacho unenge wakafanana nemunhu asina kuriwana. Relationship uri mairi, relationship yakawanikwa, but situation iri relationship iyoyo uri mumara relationship, uri mumara kind of business. Utano hwako ya ine mara situation, zvekuti the waters ziripo, mvura iripo, but haisi kunwika. Mari iripo, but haina zvairi kutenga. Relationship iripo, but hauna kwauri kuenda. Things are not working out good. I've come to pray with you this morning, munhu waMwari. Mwari ndinzwei. Mwari nzwai kuchema kwevana venyu. Mvura nyange yakawanikwa haisi kunwika. Basa rakawanikwa hapasi kushandika. Zvaanoshuvira muupenyu vana muri anayo, asi vana havamunzwa havamuteerere. Ndiri kunamata mangwanani ano mutsvene. Mwari wenyasha, Mwari wenyasha. Ukazotarisa on this text, Mwari havana kudirecta Moses kuti vaende kune better place ine mvura, a dam or a river ine imwe mvura iriko. Pamvura iyoyo Mwari vakaratidza Moses a piece of, and they showed him a tree. Showed him a tree. God showed him a tree. I'm using the King James Version. God showed Moses a tree. Muti, maybe a branch or a piece of wood, a piece of tree. God showed him a tree. Regani taure zviri a bit scientific mbishana. Muti wese uri close nemvura. Unoita maroots anobenda towards the source of water. Yavanoti iyo hydrotropism, a response of the roots towards the source of water. Which means kana kune river ku right side, the roots will bend towards the right side kutsvaga source yemvura. Ndo inonzi hydrotropism, a response to water. Right. So this kind of tree
iri kutorwa naMozisi achikanda mumvura kuti mvura igone kutapira. Muti wararama nekuda kwemvura iyoyo inovava. Muti wararama nekuda kwemvura iyoyo inovava. Asi iwo uri muti une solution yekuti mvura itapire. Zvinorevei kwatiri, a revelation a little bit. This is a shadow picture of Jesus or of Christ. Kuti iye Mwari aona kuti nyika yaipa ada kuiponesa. Vakabva vatsvaka munhu munyika yakaipa kudaro, aiva Mhandara Maria. Ndobva abereka Jesu. Saka Jesu ndiye solution, ndiye muti warerwa ukaberekwa kubva pachinhu chinonzi chaipa, asi uine solution yekupedza kuipa. Ameno kana ndiri kunzwika. I'm talking about Christ a little bit. Tutara pamusoro paJesu. Pamara panzvimbo ino mvura inovava, muti waratidzwa Mozisi naMwari, muti une chekuita nemvura idzodzo, nekuda kwekuti that place yakangozara mvura inovava, salt water. Which means muti uyu waitorarama, waitosurvive kubva kumvura idzodzo dzinovava. Jesu uri kuberekwa kubva munyika yashata yaipa, asi achiberekerwa kunzi kana tamugamuchira ava matiri, unobvisa kuvava nekuipa. So God showed him the tree. Ndokubva atora akakanda mumvura iyoyo, mvura ikatanga kutapira. So chiri kukonzera kutapira kwemvura is this kind of tree yakandwa mumvura imomo. Mwari havana kuratidza Moses another tree, another river. Mwari havana kuti ibva ipapo ndichakunaisirai mvura iri fresh. No. Mwari une simba rekupa vanhu mvura even kubva padombo. But akaratidza Moses muti waakakanda, mvura ikatapira. Vanhu vakanwa, ikanwika, vanhu vakararama, vakafara. But I want to show you the blessing behind the Mara water. The blessing behind the Mara water. Blessing iri papi munhu waMwari kana vakasvika pane mvura inovava, vakatanga complaina. Their complaint iri natural understanding. Spiritually by revelation, this place was a place ye blessing. Nekuda kwekuti dai mvura iyi vakasvika ichitapira, kana kuti dai mvura iyi yanga isingavave, havaikwanisa kuisvika iripo. Nekuda kwekuti mudesert chinhu chinonetsa kuwana imvura. So kana mamwe marudzi nevamwe vanhu vanorarama vari mumadesert places vakasvika panzvimbo iyoyo, maybe they will protect that place, or else they will use, vachashandisa mvura iyoyo ivo nezvipfuwo zvavo, kana kuichengetedza kuti ive yavo, nekuti mvura inonetsa mudesert place. Saka chakaita kuti vasvike pamvura apa pasina ari kupachengeta, mvura yacho iripo, ndofunga pane vakambosvikapo ikavava vakasiyana nayo. So kuvava kwemvura yepamara was a measure yaiswa naMwari to protect the water until the people of Israel get there. Ndichadzokorora zvakare. Kuvava kwemvura iyi yaiva nzira yaMwari yekupreserva, yekuchengetera vana veIsraeri mvura, nokuti hakuna rumwe rudzi rwakaratidzwa muti unoita kuti itapire. Mamwe marudzi ese aingoti akasvikapo akangotesta mvura iyi yaivava, voignore. But vana veIsraeri pavakasvika vakaratidzwa chinoita kuti mvura itapire. So kuvava was a blessing in disguise. Kusvika mvura ichivava yaiva a picture yekuti Mwari unoda vana veIsraeri. Mwari unovada, avachengetera mvura iyi, nokuti hakuna vamwe vachauya vakanwa mvura iyi vakaramba vachiinwa nokuti inovava. But Israel nyangu yavava, Mwari unoratidza Moses muti unoita kuti mvura itapire. So painongotapira vanofanirwa kucelebrate kuvava kwayo more than kutapira kwayo. I don't know if you are getting me. Nokuti mukuvava kwayo ndo muna Mwari muzhinji. Why? Nokuti yakachengeteka, vakasvika iripo. It was a measure to preserve these waters for the people of Israel. So pane nguva yekuti when you are mature, wakura, une nguva dzaunotenda Mwari, dzekuti vamwe vanoti ungatende Mwari iwe uri musituation yakadai, because you know how to interpret your situation. Hongu with natural eyes, nekuona kwenyama, with natural understanding, nekufunga kuri natural, nekunzwisa kuri natural, hapana chekufarira kana mvura ichivava. But when you know kuti you are in a desert place, vamwe vanhu vakasvika pano mvura ivanoinwa,
vamwe vanhu vakasvika pano mvura yavanoikomberedza voichengetedza nokuti mudheziti munonetsa mvura. Saka chinoita tisvike pane mvura pasina ana aripo ende mvura yacho ichivava. Kuvava ikoko was a jurahol, was a measure to preserve the water for the people of Israel. So there are things zviri kuvava nhasi kwete nekuti Mwari havakufarire, but nekuda kwokuti vakakuda vanokuda. So he wants to preserve what is yours nekukonzera kuti zviite sekunge hazvisi right, so that other people vanongosiyana nazvo, vanoignore, vanobva. But iwo kana wasvika zvichatenderwa kuti zvimbovava kuti uzive, kuti unzwisise, urizive kuti haisi coincidence. Hazvisi kungosvika pane mvura inotapira. Mvura iyi yakambenge ichivava, Mwari achiichengetera rudzi rwekwaIsraeri. I don't know how to experience a mara situation in life, but one thing I know, God is so faithful. He's doing something in your favor. You cannot see it now, but you understand it later. Unogona kutadza kuzviziva kana kuzvinzwisisa nhasi, but you understand this later. He's so faithful. Kuvava kwazvo, kuvava kungangova ipicture yekusagamuchirwa panzvimbo. Kuvava kungangova ipicture yekusapromotwa, yekusasimudzirwa panzvimbo. Kuvava kunorepresenta anything chiri negative, but iri plan yaMwari for something good to manifest later. I don't know ari pamara situation right now, but namata kuti Mwari ngavakuratidze the tree that will make the water sweet, and that tree represents Christ. It is only Jesus who can make that water sweet. Father, in the mighty name of Jesus, Father, in the mighty name of Jesus, every bitter situation, every mara situation yaari mudikani pari zvino Mwari ngaone nyasha. Muratidzei Baba muti unoita kuti zvitapire. Munayo solution Baba kudambudziko rimwe nerimwe. Solution haisi kure Mwari, asi kuti kana meso edu emwe yakavharika tinogona kundoitsvaka kure iri pedyo. Open our eyes today. Open our eyes. Connect us to the right people. In the mighty name of Jesus. Amen and amen. May the good Lord akaprofitwa rufu rwake, haana kufa munzara, akafa pakauya chikafu, akatsitirwa nemasaga. Ukasatenda zvinotaura Mwari, even ukasvika mumwaka wazvo, kusatenda kunoprofita kutsitsirirwa nezvakanaka. Haungati washingirira kwese kunzara wozofa panoya chikafu, zvinorwadza. Watadza kufa munzara wofa muchikafu, wourayiwa nechikafu chacho. Watambura nemurume wako achitsvaga basa achidi muchinamata mese, apa basa mubva masiyana. Pongo ya vamwe vanenge vakudzi slay queen pamari yako iyo. Masaga anogona kutsikirira munhu. Handizive Mwari zvavanoisa pamoyo wako kuti uite. Vanenge vachibva mune ramangwana, vauya muna today. Ramangwana rinoinvestwa muna today. Prophetically, Mwari vane zvavanoda kuti uite nhasi, zvine meaning mu future. Zvinoda kuitwa nhasi. Because pane pamba kuti pese pawasvika, ndakambopinda busy kama last week. Ndakapinda busy. Pane ka success kakambonditi pazo. Svika pamashops poke apa. Mdara, tipofana nzara, mdara sadza, mdara, 355 panapa, 355, mdara tingotiro sadza, hazvina kuipa kubatsirana. But ruwana kuti vanhu vanotitengera sadza today. Next month, ndinogona kutrenda, ndisisina mari. The same people vati, haifamba achitenga sadza. So ukavanyima sadza racho iroro, to them hausi munhu ari bore, but understand the life. Success inoda kumanagwa. People can come into your life. Ndaikudzai kuti kumainbox wangu ndainzi handsome. Haisi nyaya kuti ndiri handsome, inyaya kuti the pocket is handsome, not the person. Saka ukagona kumanager kuti iwo omwe kutaurwa kwete inini, hauna pressure. Handsome, aiwa, imbonimirira, imiswai, atite izvozvo. So you see, kumanager, why? Because the opportunity a lifetime. An opportunity a lifetime. Haidi kuti uite mess up to please people. Because the same people tomorrow, they'll crucify you. And the one to good and unenge wakavaitira mwandoshedzera kuti isusu Baba paakasvika
sadza raakatenga unotanga usina kutenga $5 banga akaoma muchinda pese paasvika vanhu vachi. So those who celebrate you ukagona kuva manager unenge wagona. Why some they will celebrate you waita give in kuma celebrations aoneko kubhiga, at the end that's your downfall. Why? Because vaniva strategy yakakusvisa pa success avaizive, but nokuti success yapo makutange maakuzivana. So pamwe pacho usafile guilty kuti une blessing, kuti une favor, kuti wa successful. Why? Because kune vanhu vachakukonzera kuti ufile guilty. Amen. Amen. Baba ndinoona kunditi auchadaira phone afunga kuti ndoita busy, aambofaka zvifunga, anoti chiri kuita kuti usadaire imari iri muhomwe. Yeti ndine vanhu ndisina kudaira, ndisina kana sendi, ende ivo vangu vasina reason kuti hausi kudaira because hauti hausi kudaira because une nhamo. Vanoti ukasangodaira imari, but pana ndisina mari yacho ndasina kudaira phone hakuna akandipa mhosva. Saka vanoda ndifile guilty. Saka mari yandiuraya yandikonzeresa, ndakudaira munhu ndakudaira. Yet life pachayo kune zvinoda kumanage. You know, people vane maviews awo kana munhu ari successful. Tine vanhu vari successful mu life vanofila guilty. Inenge mhosva kubudira, especially kana kumuri. Ndiyatipedza ndiyazodii. Roma ari kutovigwa proper burial haina kuitwa nokuti miracle yake inoda be dumping or let down. Bible that when they let down the man mugrave Elisha, he came back to life. Miracle ine process inonzi let down. Wanyenyudiwa ndosaka life isiri kuchinja. Bozi wakuda vacho ndo kuataka. Love pachayo iri dangerous. Ikauya from the wrong person and the wrong reason. Naudza vasikana ikati uzamusikana mukomana ari kugochera adazokugocha avataura vanenge vakakalkuleta kune mabhatiro akakalkuleta so kuti kuita hausikero chimbhadhara chikuwachira zvinodhura saka anongokuti I love you wacha mahara. Awazi vakomana vanokumira muchava vaishandisawo nevanhu haakudze ndoda kuti undiwachire, haana mari yekupa munhu anowacha, anongokuti I love you unowacha wega. Ukuwachira mufesi wangu uchazoona pakuroora arore iwewe waka uchati nyepo nokuwacha kwese varore iwewe. Nyika stofu kaunobika kana kutogwina kwanza one kugwinwa uchagwinwa moyo komana haona kumira mamushamusha. Life ukashaya wisdom unofunga kuti kudiwa siri kudiwa, unofunga kuti kugamuchirwa kwasiri kugamuchirwa. Vanhu vane zvavakukalkuleta vaisa love pamberi. I said it last Thursday. Munhu unofana kutrust mu life. Munhu akakuti ndokuvenga wozi ndianorevesa, anoti ndokuda amwacha anonyepa, but anoti ndakasana ndakakumaka iye mutrust, but I know I love you ma1 pamwe vane zvavari kuda. Yes, vafane kubasa. Hakuna munhu anoda basa, munhu esanda mari. Ngairega kutambira kamwedzi wapera oti kwa mari yangu nzari unoda basa, unoudza ini why? Because kutenderera kuti ndiri kuda basa, uri kuda mari iri mubasa. Tine vanhu vatiri kuedza kugadzirisa vasiriwo vane problem, gamba problem mweya unotovabata ende zvikavabata zvinovaudzira kunotamba kandege. Ndakati what common sense zvinoita here kuti vanhu vavhure kambani yekupota vachipawewo mari. Kungofungawo zvako, kungofungawo general kuti vakagadzira kambani yekuti unopota uchitora mari yako chete, kuti unongotamba kandege wopiwa mari yako ubva waenda. Kufunga kwako nevashandi vari imomo vese nebuilding nerenti yaunobvisa iye, pfungwa yavo ndeyekuti iwe usimuke. Vanopinda brain kwete prayer brain. Sure, uya muno mutauna una munhu unoziva pane munhu ada kuti upinde basa. Nemanetsera anoita basa pane asangana newe ada kuti upinde. Unyachonzwa kuti ndine luck randinaro. Iyi common sense asi zvemweya. Pabasa pacho pane kutoti mupinde mushande unotanga watorerwa zvawinazvo. Unonzwa ndiri kubatsirika. Uya mufundisi namatirei apadi prayer pada ngoonesa mastreets elife. Sawa na mtu pamoja na matriwa pamoja life chanodai. Some issues are not spiritual. Ada kuta dress wa futi physical with natural understanding. Unaona matriwa marriage ukayoana inochengetwa ni character kwete ni prayer. Unoramba uchitaura ndimi azishamise.
ishe munoshamisa chengeta imba yangu kisa munhu komani panda kiss up apadi prayer from prayer kisa munhu nyeye kuigadzirike nemtsano kisa unamupotera ishe mudzikamisei ukabata munhu anodzikama maissues anda kuadreswa physically kusaziva the root of the problem kunoita kuti uwe ni temporal kana kuti artificial kana kuti answer isiriyo pachinhu. Pawako ya marriage waida munhu anokuchengeta kwete wekudana naye chachona tsika dziripo but you are not romantic. Andapedza havana mbonzo mina muzokorore iwe waida munhu anokuchengeta ndisaka wakarorwa wawasingade munhu wekudana naye saka toona usi romantic ungori serious nemba yako ada wazvinzwa yomaniwe udamipira mushanzi wenda not romantic kungora waso makuita seya munyari makora chichengetwa imi iwo imanuko timuna ndikutore ungopinda mutauni namadhamu kuedza ngova daiso vanokuudza mashoko murume mukuru unokwana munotifumura unokwana havasi romantic vakazochengetwa achitodzwa kwatete enda kumurume wako zvininipise wataona munhu anokuchengeta kwete kudana naye saka mudaneni vanhu mochengetwa maswera reshuma be romantic roeka marriage seminar natena wacho wafuti wakangoona munhu anowachira nekuwabikira awasi anokutsvaga munhu wodana naye maitare zvandataura kwavira usiku ndioneiwo be romantic munhu wekudana naye asi mushandi patiri kurapa nyika ane Facebook kugadzirisa nyika aiwa miswai dai vanhu venyu mushe so kurati reason chairi genuine yakatsvagirwa zvinhu ndo isipo saka maproblems anozoita rise haasi maproblems emumarriage maproblems echinhu chavo chakwalifaya kuva marriage dzimwe marriage dzatinokorenta hadzisitombori marriage vanhu vari kuchengetana akatsvaga baba anokutsvaga mudiwa yet Moses arima ndisikuaramba there's a father in him and your lover as well saka mufunga kuti inini mudzimai wangu anonditi mufundisi don't try guy Mwari vane room yekuita zvavanoda yekushanda nevanoda despite kuti hatimude imwe problem kana kuti danger kana kuti knowledge yanda kuti uve nayo uzive kana wakunamata Mwari wokwaIsraeri pane paanoshanda nevekuSiria iyo Siria ichiita hondo neIsraeri ari Mwari waIsraeri pfuma pane rwatsamba inoti kuti aiva naNamani akamupa kukunda hondo dzake dzese and he was a Syrian army commander but aipiwa kukunda naMwari the God of Israel achipa munhu victory ari commander weSiria yekuti anamate nesu avapinda nesu chechi yavo haisi serious avanamata vazive Mwari mastatements evana vadiki mukunamata ndakakura ndichiudzwa kunzi Roma hainamati kwete naMwari nevanhu vanga vasingapinde iyoyo saka mazwi ako anofanira kugona kuvapatsana kuti vanhu vaidaro haasi Mwari mukurarama mazuva akafamba Jesu panyika vese vamwe vanhu vasiri vokwaIsraeri vanga vari maoutcast ukaona Jesu akutsanangura nyaya yekuti the good Samaritan hazvibatanidzike palanguage yevanhu vechiJudha kuti kune muSamaria akanaka nokuti maSamaria nemaJudha haadyidzane iloya haasi Mwari akadeclare kuti maSamaria nemaJudha amufanira kuwirirana aiwa maSamaria nemaJudha haawirirani kwete ndokomandi yaMwari yozvinoda Mwari saka Jesu paanouya anoda kuticha vanhu manje inonzi kingdom haitarise chechi rudzi kufunda kungwara kudi we become family by the blood of Jesus kuti kana pakauya mundevere muchawa wakangotendeuka we have become one family nyange marudzi asingawirirani tisu tisingawirirani but nekuda kwaBaba nekuda kweropa raKristu
tinofanirwa kuwirirana, because we have become family by the reason of blood, not of tribes, not of character. But nokuti takagamuchira Jesu tikaponeswa.